Nzima ima posa. Ndega la mshakashi. Ndiko wanda wanga ndiri ndika sangana ida mbuziko. Rebu chani moto road fire. Apo ilanga ili sande. Mswa 12 October 2014. Saka moto yupo wakata ango ni mapuseni. Kuta kwa kuma past 10, ila kuna kuma 11. Ndaitu ita basara angu ni mba. Ndichi aina. Saka ndokufamba kwenguwa takazoona moto uya wakuwedzera uchifamba nekumapadhosi. Saka kumapadhosi uku kwakukurudza nekutara ndokuona moto uya wakudzera ne ndokufungana nekuti vana kutara. Ndakatowana vana vachitogadzira kutotoda kutopinda tiende kumba. Vakomiramira vari kurodhi ikoko moto uchifamba uchienda kwavari. Nova ndato vati chimuchira gai kutiende kumba ndeipamba mukuru apo. Tiri tiende ipapo ndatotsai hospital ichipinda nemurudhi. Kubva tafamba kusvika kuhospital. Like ndanda kurwadziwa manje. Ndakusvika kudhuze nekuhospital. Mablisters azara nekuona ndakutonetseka kuti ndione kuti ndikufamba nepapo. Ndakusvika kuhospital kuya tichisvika tichienda kuemergency. Vachindi pabhedhi ndichiva kutondibaira drip. Wandipisa kumeso maoko ese nemakumbo ese but roko rokwarit negumbo rokwarit ndozvakanyanya kutsva. Kuda ndosati handakadonha naro here kana kuti hatizivi chete izvo zvanga zvaitika kuti but ndongozva kuti ndomagumbo racho. Ndinoushandisa pawiki unenge watopera ndichizorera pamaronda iwaya. Chinoita $5 icho chimusoro. Saka paevery week ndinofanira kuona kuti ndine $5 mumba yekuti nditenge mushonga. Nokuti mushonga wacho une time yaunopera, wapera maronda acho anosunga achirwadza. Ndokuti ganda risununguke uye rimwe ribude richibuda zvakanaka risina kudonzeka. Nezvekuti pane basa rimwe randangoita zvinyore. Sekuti ndichirongedza kumba mangu ndichitora zvimwe zvinhu kuti ndizvisimudze ndichizvitsvetapo. Zvinotondiremera kutondigwadza. Tora bhutsu chaidzo kurongedza bhutsu pashure. Kutora bhutsu yangu kuti ndipfeke chaiya ndinenge ndichida zvinotondinetsa. Roro rwacho rorondora rwakaraiti mboro vacho. Saka dai ndichitotambura nazvo kuti nditore zvichitondinetsa. Hazvisiri nyore. Ndakashatira moto wemavhiodhi fayas. Zvandakaona ini pandakasangana nedambudziko iri. Ndechekuti unongokaruka watopinda mudambudziko. Usina kana kumbogadzirira. Usina kana kumbofungidzira. Ndaikwanisa kubikira vana vangu vachira vana vangu vachienda kuchikoro asi pandakangotsva nemoto uyoyo. Kubva pandakatsva ipapo zvakanditorera 2 months ndiri muchipatara zvipo kana nazvirimo zvakasikwa naMwari zvinogara mumasa. Zvakafanana neshiri, nyoka, miti chaiyo chaiyo, kunyange nesora. Ndozvinoita kuti tigone kurarama sevanhu pasina izvozvo hatigone kurarama. Asi kana moto wapiswa zvose sizvo tinoona zvichiparara pasisina kana batsiro.